8 minutes to 10 ndiziponi zinango za nkhani zimwezo zamdatipatira familia ya dziko la Zimbabwe ntsiku ya lero. Muri ya Zimbabwe kana zvikafamba zvakanaka tichabata baba boyfriend chikomba chekusendi merisi kuchitungwisa chipinde pamhepo munzwe vachitaura nyaya yavo vega kuti nemhaka yei vari kutukirwei vakaita vana vatatu nemukadzi wani vakanga vaenda kunoroora were kana vakaenda kunoroora vana tezero vakatembera mari vachiti ndiani pamba paigara nemukadzi uyu vakanga vawirana zvipi chii chakazoitika kuti baba vemwana pavakadzoka vasvike nhasi vakunzi zvakati nezvakati vacharondedzera nyaya yavo zvikafamba zvakanaka asi vari pageti redi. Ndobva ipapo ndine nyaya yekuchakari mhuri yeZimbabwe ine mhuri ine vanhu vavene makuva anokwana kuita 9 mapfumbamwe but makuva ese aya haasati aitirwa nyaradzo. Mukagogadzirira kuita nyaradzo chete pakutofa mumwe panodonha mumwe, mukagogadzirira nyaradzo chete podonha mumwe kusvikira nhasi vazoudzwa kuti vakomana mirai kuita zvenyaradzo. Asi kana miranda zvenyaradzo imboitai kuti pasvike vanhu mubatsirike nokuti panyaradzo apa ndo apa kagadzirwa nyaya iyi. Zvakazoitika pane mumwe munhu akasvika apa akati hei nyaya iri panyaradzo asi ndisanditaura zvakawanda ndichakusiyirai zvinhu izvi kusvikira paitwa nyaradzo. Hapana anofanira kuita zvakati nezvakati kusvika paitwa nyaradzo. Yandakataura nezuro kuti pane munhu akufirwa nemombe, pane munhu akutsirwa nemba, akasiya anzi kana anoziva kuti ndiye ane mushonga uyu ane chokuita zvese zvaakawana mushure mekuwana mushonga uyu vanhu vachifa akangobata chete pane zvinoitika. Saka murume uyu manje vanhu vaine nyaya nekuti zvinhu zvake zvakupera iye ari kuramba kubuda pachena. Ndichazokudzai zvakakwana but nyaya iyi iri kuchakare. Okay, ndine nyaya yemhuri yeZimbabwe yemusikana ari kuzoni kunonzi kumagada kuhopley ari kungochema ari kungoshedzera kuti kwandaishanda veduwe ndakaba foni ndiri kunzwa zvakati ndiri kuitika zvakati zvikafamba zvakari zvakanaka tokukandira vhidhiyo remusikana uyo achishanyarika achiratidza zvinhu zvake but ari kutaura kuti kwaai ndaishanda ndo kwandakaba foni apo kwaaishanda apa ndari kusiva foni yacho anayo here apa ane foni but handisi kuzati ndiyo foni yaanayo here kana kuti iyo yakaitengesa. Rambai makabata pachimuti pane vakawanda vane nyaya dzavari kuda kuti vasvitse paNational FM pachimuti the whole nation on one session. Munobatika seiko baba Isabel Bozongora? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba yangu isina chipomero, nhamba isinganyadzisi, nhamba inonhuhwira inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 1 aitambirwa pairi 2 aise kusekaseka ipapo 3 aifuna private number 4 kana wangofona gara watora bhoponye nebepa 5 Zimbabwe number ye iPhone kubva musi weMonday kusvika musi weFriday, iPhone kubva nenguva dza 9 o'clock kunosvika nguva dza 12:30. ndinenge ndichishanda chikonzero ndinotaura pairi. Aiwa katinotenda rambai kama kabata ipapo baba Isabel vari kudzoka vachinyudza gejo kanyemba naBhozho. Nhasi ndiri kupemberera kazuva randakabarwa ndichibatanidza nerevashandi ndinonzi Gilbert Chimpaka ndiri kudoko kubhangeti kuriseko kubhangeti. Happy birthday mukoma Gilbert Chimpaka. Itai happy birthday kuna mama vangu Tapiwa Mahoso ndini mai Mukudzei Makombe. Happy birthday kuna mama Tapiwa Mahoso, right? Ndi mai Mukudzei Makombe vaunza ka message kuno kuchimuti chiri chifundo na nkubusira zakuti muri kutipata bwino bwino. Mr. Muleya kunjani egwerule hanzi takachibata chimuti tiri pagwe. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po rikiti vo. Friday 1 May 2026 International Workers Day. Paka Zimbabwe pana bato mkoma KB. Yes, zikanzi wongu mkoma Bhozho atisi kuda kuti murase basa sekuita kwemazuva ose. Nyaya yangu iri kumberi ende nyaya inosuwisa amusi kurwadziwa here asi nyaya yandira kuitaura pana pamaintroductions apa asi ndenzwa mukoma KB rega ningopindira pairi iri kuti kudini nyaya iyi chiredzi ndiye kuchiredzi right. Abapati kune murume akabara vana vanokwana kuita ivo 6 vakomana 4 vasikana
2 aine mukadzi wake. Inzwai zvakaitika mhuri yeZimbabwe pamurume uyu. Vana vake vese varipo 4 vakomana, vese vakazvarwa same date nerakazvarwa iye baba. Mwedzi ndo yakasiyana zvayo, but date rimwe chete. Kana riri 17 January, 17 February, 17 April, ma 17 ese, but vanakomana chete ndo vakadaro. Wow. Zvadaro mukoma KB. So vakomana kanoitira mabirthday avo. Murume uyu pese paitirwa birthday remwana anouraya mombe. Paakauta birthday rekutanga pakatanga nyaya dzekuuraya mombe idzi. Anga sorina kana mombe 1 mudanga. Akati yekutonotenga asina yekurumisa mudanga. Akatonotenga yekuti ndakutanga kuita mabirthday vana vangu chikonzero vane madates akafana nekubarirwa ndikaitwa inini. Zvanetsa izvo zvomukoma KB. Zvandakutaura iko zvinozvi. Pamakore anokwana kuita 2 adarika a. Ndeyekuti pari kusvika date remwana uyu instead yebirthday pari kufa 1 mwana pavakomana a. Saka izvozvo zvatiri kutaura nguva inoyi pafa vana vaviri pasara 2. Date randakuda kutaura mhuri yeZimbabwe, date rachona 11. Saka pavari kufamba izvezvi vari kutoudzwa kuti mukangonzwa mwana achiti zvakati, mwana achiti zvakati, zvinenge zvaakutoratidza kuti pane dambudziko ratopinda paari, anogona kutokanganisika. Saka zvakambotaurwa nevamwe vakafa mumashure izvi zvaakutoitika nomwe 1 izvezvi. Saka vari kushevedzera kuti date raakusvika toita sei. Baba vazobvunzwa mukati mekufamba vari kutaura mashoko ekuti ndine maitiro andakaita kwandakaenda, but ndakazviita ndichisimbisa kuvanakomana vangu. Handina kuziva zvine kupanduka kwazvichaita. Wakazviita rini? Ndisati ndaroora ndo pandakaita nyaya idzi, ndo pandakabata mushonga uyu, but pandakazviita izvi handina kuzviita mukati menzvimbo yekuno kuchiredzi. Ndakaenda kuchipinge. Pandakaenda kuchipinge handina kufamba ndiri ndinotora mushonga. Ndakanga ndaperekedza bhuru wangu wandaishandira ndiri manager kushopu kwake, paakandiratidza kuti mfana wangu haungosimbi zvakadai reso, kusimba kwese kwauri kuonako unomboita izvi, usati waitawo ingopinda usimbiswe. Ndo pandakaitirwa zvinhu izvi, ende mari yacho harisi ndakabhadharirwa nemunhu wandaishandira nabhururu wangu. Apinda kuti anobatsirwa anoshandirwa akanzi kudini imomo? Ari kuti inini ndakatemerwa. Akatemerwa? Ndakaita zvekutemerwa. Nyora? Ndakatemerwa achibva atoudzwa kunzi iwewe mukadzi unoda kuroora unofanira kuti umuzive. Wamuziva mukadzi uyu, izvezvi kutanga kuti wandikutana newe apa uchasangana nevakadzi kana kuti vasikana wauri kudana naye izvezvi kana kuti wese uri kudana naye izvezvi haasi wako, hausi ucharoora. Kubva nhasi mukadzi wauchasangana naye wokuti ukamumhorosa zvekubata ruoko akaramba akakubata maoko, ndiye mukadzi wako iyeye. Waucharoora iyeye. But akamubata ruoko akatora nguva achiramba, but iye aiudza munhu kuti vanhu ari kuramba zvikanzi iyeye ndiye mukadzi wako, kusvika wazobvuma ndiye mukadzi wakazoroora, ndiye wakaita nawo vana ava. Ndiwo mukadzi wakazotanga kuti uchaona chimwe chishamisa chichashamisa pauri chauchaita ichi. Akataura kuti ndiri kuona vana vangu vane madresi akafana. Pakatozvara mukana wekutanga akabva watiudza kuti vese vana vako ndoti tiri chauya iroro. Ukangoona zvadaro zvako zvabvuma, pauchatanga kuita bhizinesi rako richaenderera kumberi. Apa bhizinesi asati atanga vana ndotanga kufa. Zvabatwa neveukama ari kutaura kuti inini kana kwandakaenda kwacho chako chako handifungi kuti ndokuziva ini. Hachakuzivi. Mataura kuti mwana asati ashaya pane zvinotanga kuitika paari, ende patori nemwana ari kuita izvozvo. Chii chinoitika pamwana? Kwanzi kana akarara so anotozonzwa nevamwe kuti kwanzizo haurari usiku hwese anorara akagara. Okay. Zvekuti vanhu ukapinda murume akanongoona akadaro akagara, ende masikati machona achona zvakare anenge achiti arara apo neapo, ende havarari zvekuisa musoro pasi, anorara kana ari masikati achona anorara akagara so. Asi iye anenge asingazoona. Saka izvozvi pane vana vakomana vaviri 2 vasara, but 1 anotanga kuita dambudziko rakatanga kuita nevekutanga. But baba kuti handichazivi. So veukama vari kuti Zimbabwe tinonzwawo vanhu vachiti munobatsira kuita sei. Kana pane vari kuziva kuti vanogona kubatsira nyaya dzakafanana nedzedze, mukauya ndozokupai nhamba dzefamily iyi, moenda kuchiredzi munozama kuvabatsira. Vari kuti mwana uyu taakutoziva kuti ukaona tanga tsika iyoyo ndo zviri kuitika.
ende amai vemwana uyu vari kushevedzera vachiti dzimwe dzenguva mwana ndononokera usiku kuti ndiri kukumbira kuti dai ndizorara imomo. Uri kuonei? Hapana chaanotaura. Dzokera unorara, obva dzokera unorara. Asi anenge akagara. Vasikana hakuna dambudziko. Vasikana kuna dambudziko. Dambudziko riri kuvakomana. Iva wani madhetsi akazorwa mazuva akazorwa baba. Vakomana ava vakura sei makore avo? Mukuru ndiye akatanga. Akafa aine 23 years. 23 years. Anditika wechi2 akafa aine 19 years. Ari kurwara izvezvi ane ndofunga 17 or 15 years. Okay. Saka vari kufa nemazvariro avakaita ndo mafiro avari kuita. Muri kuti baba ava vakasimbiswa pavakaperekedza shamwari, asi mushonga uyu wanga wachinzi ndokungosimbisa chete. Ndokusimbisa kana uchinge wazoita business rako uchaona richibudira because wavakaperekedza aita zvebusiness rake ende mukomana uyu aitoshandira munhu iyeye waakaenda naye ikoko. Paakaenda aisenuita zvinhu izvi akangonokabira aikoko. Saka hapana business raari kuita ere murume. Asati atanga business. Kwanzi kana watanga business zvichaendeka. Asi business yacho hapana rati atanga. Iko zvotarira muone akutosvika kuma 40 years. Yeah. Mizati nashe paguruve museka treatment no doubt. Takachibata chimuti kuti dzvi. Ndinonzi Lloyd Mpofu. Zviri kufambira Lloyd Mpofu ari pa Pretoria, South Africa. South Africa yanetsa baba Isabel. Iri kupisa. Mabatiro ari kutoa chimuti pa Muzansi le. Aiwa. Kuvavakidzani. Vavakidzani. Vana vedu. Yes. Vari ikoko. Asoneko vari bata chimuti. Aura semutupo chikonzero wabuda baba. Ndizozo. Aiwa zvitesi. Saka aunza nyaya ndiani? Mukoma wababa vemukomana uyu. Nokuti baba vacho nevemukomana iyeye vanorwara hawo zvoti vari muwheelchair. Mukoma wavo anomira sababa pambapa ndiye audza nyaya kuti vakomanaka isusuka ende zviri kuitika gore. Mati date racho ndi 11. Mati date racho ndi 11. Yes, 11. Date racho na 11. Mungaziwere kuti mwana uyu ari kurwara akaberekwa 11 ani? Mwedzi rega nditobvunza izvezvi because mwedzi haisi kuenderana. Asi madates ndizvozvo. But chinovaratidza kuti zvauda kuitika urwere unoteka kuitika iwowo. Toda kuziva kuti iye ari kurwara uyu akaberekwa 11 ani. Alright mukoma KB. Ndofunga kuti chibata chivoti. Itai happy birthday kumwana wangu Cynthia ari ku South Africa akazvarwa kamusi wa 1 May. Ndini Misteki Murehwa takachibata chimuti kuti dzvi. KB na Bozho murume uyu akarombeswa panoda mubatsiri chaiye apo ndinonzi Raymond Chengeta Kumbire. Kuri seko Kumbire ndoza kuti munenge makachibata chimuti. Pane update yabvunzwa na baba Purity. Mukadzi akabatwa nechikomba achibva atorwa nechikomba akanofira kumba kwechikomba. Ndiye kupi zviya? Inonzi Gokwesi Mchembo. Ne Gokwesi Mchembo ne Binga. Ayo ne Binga but kwatiri kuenda Siyakovhu. Right. Siyakovhu ne Gokweni Nyunga. Ndio nyaya yachona. Zvakamira sei? Mukuna akazovigwa but murume uyu akanzi ari kuendeswa kwa mambo. Kunotaura nyaya dzake but vanhu vakanga varamba zvokunoviga munhu but nyaya inenge yakaendeswa kumadzimambo ichibva yataurwa. So tira kunzwa kuti zvinozvi parakazonovigwa pane kubhadharisana kwakabudere muripo nezvakaitika ipapo ndo zvatisati tanzwa kuti zvakamira sei nokuti hembe dzemukadzi uyu dzimwe dzacho dzanga dzichiri kumba kwemurume wacho. Pane nyaya yabvunzwa regai katenzwe nyaya yabvunzwa kuti iye murume akaperekedzwa anditika muzvina bhisimisi akaenda neuyu ane dambudziko. Mupenyu aripo here? Mupenyu aripo but kwanza akachinja panga pane mabhizinesi make haachisipo ende uyu haachashandikwa hayi. Asi mupenyu haana kufa. Hama dzake anotodziziva dzimwe dzachizitori munzvimbo imomo. Adi kubvunza kuti takamboenda kupi kuya vakwanise kudzokera pamwe vanogona kunobatsirwa. Ndizvozvo mukoma kebeti toti takambodara kuti ko wai vasingabvunzi zvikanzi anofanira kutungamirira ndiye muridzi but veukama vangachitodzona kuti hakomana tungamirei. Saka veukama vanoita senge vane kakutyawo kavari kuda kuti ukanyaya kumhanya dzimwe dzenguva deti rinogona kuita rako.
ya regai timbopinda muchitoro timbotengesa nevasawira vedu vepremier tobacco auction floors. 28 minutes to 11 pa National FM munguva shoma iri kutevera muchanzwa nawo muntundi watonga pabodzikana Nambia. Murume uyo akarombeswa daidzai kuda dukwende katatu. Ndinonzi Oswald Dukwende ndiri mu CBD. Baba Isabel hanzi daidzai kakuda dukwende katatu. Kuda dukwende ashedzwa na Oswald Dukwende ari mu CBD Harare. Hanzi murume uyu akarombeswa. Saka pane here paunoromba usingazvizive naibhozongo. Ngozi mukomana wega izvo zvikana mushongo wakabata apa hapana. Yes. Ende izvo atozozvitaura kuti chandakuna nechekuti vana vakutofa vakateverana sezvo pakutanga akudza nhoro ndo yakaitika chake chida ndikwanzi ndakatemerwa. Regai tinzwe nawo tiri kudzoka kati chitora kanhare kubva kuwadiwa vateereri manyama tinzwe kuti vanogona kubatsira seiko panyaya iyi. 27 minutes to 11 ndo pafika nthawe manje legezani katebve mpheso mutundi watonga pabodzikana Nambia. Kwenje wakukudziwisanika padzuru pa imfa ya Commodore retired Simon Brian Bere amweuka aratisiya ntsiku ya 24 April 2026 zvatenepo apaswaka ulemu wa gamba ra dziko achapendeswaka kumande andipendeswaka magamba ya dziko ya National Heroes Eka ntsiku ya mande. Ibzi bzadziwisiwaka mambuyo makugogomeza pabodzikana kunyangara kudaoneka ka kusenza kumweko kwadaita kana mphamvu Commodore retired Simon Brian Bere bzatenepo mtsogolo wa dziko akati aninyangano akakupaswaka ulemu wa gamba ra dziko arabaliwa ntsiku ya 19 September mugura 1959 kuhurungwe kumweko ndi mamuna mweyo arabzipira chiri mwana ng'ono kupitipidzana kwenda akafundira kumenya nkhondo kufikira azamenya nkhondo imweyo irathandiza pa kutsudzuka kwa dziko ra Zimbabwe. Tichikumbuka ganyo radapata lekezani kati chemereka muchintaro Sandra Chirenje pabodzi na Tanatswa Chirenje inakanyumbo kano kanchimara kuti shasha ndimi. 9 minutes to 11 pa National FM. Todzokera kapa nyaya taurwa kana baba Isabel zviri kunzi na mukoma Joe kapfumo vari kumhondoro mubaira. Murume uyo akaiswa chemuropa baba Isabel. Hanzi murume uyo akaiswa chemuropa. Yaish variko vanobatsira vanhu vanobatsirawo vanhu mungazive here kuti zviriko here zvakadaro zvekuti unogona kungotemerwa uchinzi upfumi uchauya kumberi pauchazoita business ipapo ndo pachienda kumberi ko kana zvaikuita sezvizvi manje kuti vana vakufa. Morning Kanyemba na Bozho pamadate apo hapana problem. Ini nemurume wangu tiri va 26 September. Vana vangu umwe 26 Juni umwe wo 26 zvekare. Inzwe mkoma kebe kusiyana kwazvo. Ava vanombogara vazviudzwa zvakaitika zvega. Ava vakaudzwa bva pakutanga kubva nemukadzi wacharoora. Uyezve chishamisi chokuti mwana vako uchavazvara nemazita akaenzana. Ende ngoma kebe pane pandasiya nyore dzakatemerwa kumusana pamwe chete nekwakavanzika. Zvichinzi ndedzei. Kana wakura iwewe ukazoda kuita business rako richabuda. Ine ndichakusimbisa kubva kuvana komana vako Right. vauchabara ende mukadzi wacho uchamuona izvi zvauri kudana navo vese hapana mukadzi wako. Kana wazokwanisa wazokombisa vakadzi acharamba akakubata zvekuti unototi kozoita sei ndokukwanisa neroko ndiye munhu wacho. Ende paakabatwa kudaro akaramba achizama kupa munhu mukadzi wemashoko ekuti vadanane kwanza akatonetsa kuramba akabvunza zvikanzi no problem ndiye wako kusvika ada. Kune avo vakasununguka kuti vabatsire mhuri iyi. Vanokubata ipapi kuitira kuti muvasvitse kumhuri iri kuda rubatsiro. Zimbabwe tinoda vanhu vakarongeka, toda vanhu vakabatsirana. Mbudzi kutizira pakubarira pavanhu kunzi zvare ibatsirwe pakudzingirwa mbwandirika. Saka vanhu vachazenge tine tsika yekuti vanhu kazhinji vakanzwa manhamba kunyangwe vari dzimwe dzenguva vari vanhukadzi vari kutsvaga rubatsiro vanenge vakutofona vakutokombisa. Unogara kupi? Zvakamira se ndaikumbira kuchengeta. Ava vari kukumbira kubatsirwa padambudziko ravainaro. Fonai mugovabatsira, mugowirirana, mugotsogopana pakana wabatsira munhu, unotsogopana uchiziva kuti ariko anobatsira Zimbabwe yoziva. Ndizvozvo chaizvo. Yeshe. Tatenda. Munobatika panhamba dzipi kuitira kuti vabatsiri vakwanise kusvika kwamuri muvaendeseka uko kuchiredzi. 0771 545 025 0771 545 025 0771 545
025 ndidzo namba dzacho. tinotenda batai bhosho ngora kuitira kuti wakusvitsaika kumhuri iri kutsvaga rubatsiro iro nokuda kwekuti izvozvi mwana pane zviratidzo zviri pari zviri kuratidza kuti anogona kungotisiya Zvakare zvakaoma. nai mukoma kanyamba nabhozho varoyi vachafa rinhiko tizorore zvedu. ndinonzi Daniel Tauro kumahusekwa kwanenguo takachibata chimuti. aiwa chinenge chakabatwa mukomake pese pese changovapo mani chimuti chega chega pese pese pfapfaidzai chimwe icho kwadembo yezimbabwe ndiri matiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsodzura wamukaseko honorable Maximo Njanji chimuti wanenge wakabata mukoma kepi izvo zvindiri kuona wakachiti dzve ivo mukoma Innocent Muchenjekwa baba namai tu vakachibata kuti dzve pamwe nematuidza acho chimuti wakabata paka mukoma kepi mapindira papi. rega nditenge kuti pazindoga pane kuchema kwevanhu mukati meguta reHarare. mugwagwa unoenda kuTrabablas tikasvika pane kereke hombe iripo right kwozoita mashops pari patownship inonzi business center yezindoga rodi pane mugwagwa mukuru pakati pemugwagwa mukoma KB panofanira kunge pakachena nokuti mugwagwa kangogadzirwa uri muhombe pakati pemugwagwa muviri iyi ndo pari kupaka motokari magonyeti nemota diki ndo padzinopaka dziripo ipapo. riri kuita dambudziko rokuti munhu akabva nemotokari achibva kuno kudhorobha achibva kuTrabablas akada kutienda kuenda kuseri kana kuti ari kubva kudhorobha ada kuenda kuseri mota dzimwe dziri kutomborovana uyezve kuda kutsikwa nekutsikwa kwevanhu nenyaya yekuti motokari dzakuita parking kuita senge mudhorobha pari pakati pemugwagwa dzobva dzavharira dzimwe motikari dzoda kutena hadzichaoneki even vanhu havachaoni kune motikari dziri kubva kopi. so vanhu vari kubvunza vachiti kanzuro ngavatibatsire utori mutemo here nekuti hapana pakapegwa hapana pakamakwa asi motokari dzinongoripo ende hadzibviswe nevamwe vakuda kugadzira motokari unotoona zvakare iri pakati ipapo yakatovhurwa boneti. vanhu vakuita zvavanoda vanhu vari kuti ko ivo vanoshanda basa iri variko kupiko vanhu vopera kufa here mota dzorovana here imbori nzvimbo iri kushandiswa senzvimbo ipi pazindoga 1 2 tiri mugwagwa ipowo tosvika paTrabablas vabereki vane vana vanogara kudhuze nekuTrabablas vana zvavari kuita mukoma kepi vari kumhanya vouya pai pakavakirwa paipai vari kuita unonzi mutserendende handiti pamusoro paipaika vanogara chinenge chipurakakara chisenge pasi vodzoka vokwira zvakare rinove dambudziko rikuchema nevamwe vakuru kuti vakomanaka vana 1 vachatsikwa 2 vanogona kufa vachikoka misana kana kuchikwa makumbo because vanozva paTrabablas kubva pamusoro paya kusvika pazasi vakagara pachipurakakara pachisenge. zviri kuitika izvozvi mukatosvika paipe mukamira muchibva mukati kwazindoga mukatarisa left side pakakwirira paipe muchatoona pamwe pakachena so pakatopombira kamugwagwa ndo pavari kuita kamutserendende ipapo. saka vabereki ndo vari kuti vana vedu vanogona kukuwara ndobva ipapo handina kumira uyo ndiri kuenda kuHopley paka ndapinda muHopley ndo mune mukadzi mukaende paWhatsApp channel muchaona mukadzi kwaye hatisi kuziva kuti aishanda here kumbari kana kuti aita sei zvaita kuti vakawanda vaungane pavari vachiti tibatsirewo chiko chiri kuitika pauri ane nyaya ari kutaura kuti kwanhengi kwandakaba foni mukaenda kumbare mukasvika pakati padhuze nebuilding yapakati panonzi panhengi pane vanhu vanobva kunze kwenyika vachiuya kuzohodha ipapo ndo pandakaba foni ndo paishanda foni yandiri kushandisa iyi ndo pandakaitora atori nayo foni yacho anayo ndo yari kushandisa. so hatizivi kuti dambudziko rake vanhu pavabvunza vakuzama kuti vakafamba naye nezvaari anokwanisa here kuzopaziva kuti ndio apa kana kuti vanhu vakutonga kuti iwo woenda ikoko vosvika vachibvunza kuti pakati pane katakshop pane vanhu vanouya vachihodha pane vamwe vanhu vanobva kunze kwenyika yenyika yeMalawi ndokutaura kwaari kuita achiti foni iyoyo yandiri kushandisa iyoyo apa ari mumablankets anenge ari mumablankets endai paWhatsApp channel izvozvi okay mudzimai uyu aishandira ani apa haasi kutaura kuti aishandapo here ari kutaura nzvimbo kuti ndo nzvimbo yaakatora foni panonzi pababa nhengi kana kuti pamai nhengi pane katakishopu karipo ipapo pane vanhu vachizohodha vachibva kunze kwenyika pane vamwe vanhu vanogara vanobva kuMalawi chikwa chivati achibva taura nebuilding kuti padhuze nepacathouse kumbari right and panotozikanwa saka vamwe vari uku manje vari kuti hapazivi vari kuti vangakwanisa here kufamba naye kuti vaende ipapo kana kuti voenda vanhu ikoko kana kundikana vosvika vachibvunza kuti vanopaziva here vonzwa kuti aripo here akabirwa foni ipapo nokuti paritotaura nezita kuti panhengi pabhosho kana kuti pakanyemba
Zimbabwe endaika pa National FM WhatsApp channel vakawanda avasati vajoina vakawanda vaiti tichajoina izvozvi hapasati pawane linki rokujoina saka kune avo vagagara vakajoina kudhara ndo vachatokupakulirai ndo vachakupakurira imi garai pachimuti vakati endai pa National FM WhatsApp channel kuti munoona vhidhiyo nyaya iri kutaurwa nababa Isabel saka tibatsirei nyaya yepazindoga yokuti matraks ari kupaka pakati pemugwagwa. Ndevapi vanobatsira nyaya dzekuti kana motikari dzichipaka pakati pemugwagwa ndevapi mungobakeni? Yes, tibatsirei Zimbabwe nyaya yevana vari kuenda paTrabablas. Yes, vachidorwa mutserendende atakambozviita ngoma but pavari kutambira ngoma makambomira here mukapaka mota mukoma kembe kotasa pasi paipa aiwa kani pakarebazve chivakwa chenyika chihombe saka ndiani angabatsire paTrabablas kuitira kuti tichengetedzeka vana uye tichengetedzeka infrastructure yedu. Yes, nikuti kudonha kwemafu zvakari papeka kutokanganisa chivakwa chedu ndizvozvo. Tibatsirei nenyaya yemudzimai wekupi wekuhopley kumagada ari kungochema achiti ndakaba foni pakati foni yangu gatizokatsvaga foni yangu kasulu asi pari zvino timboti happy International Workers Day kuvashandi vese vemunyika yeZimbabwe. Pakaipa kanyamba nesekuru mudhara uyo anoda kupfapfaidzwa anoziva zvaakanotora izvo zviri kukonzera kuti vana vafe. Ndinonzi Fidelis Paglaudina muHarare. Kuti baba ava vanoziva here zvavakanotora zviri kukonzera kuti vana vafe kana kuti vakangopiwa vasingazivi? Havazi kuramba baba. Baba vari kuti ndakatozviitwa but ndakaudzwa kuti inini pandikakurawo ndikazoita business chafamba zvisinei kuti ndirini asi ndakutoziva kuti ndo zvakaitika chikonzero ndiri kuzviziva. Asi handina kuziva kuti mushonga wandakatemerwa uyu ndo zvauchazoita mangwana ndizvo but handichazivi. And hacharangarira hachazivi kwaakaenda hachazivi wacho waakaenda naye akatama hachisimo munzvimbo asi hama dzacho ndo dziripo. Kuvadi kuenda kukuhama vambonzwa kuti murume uyu muzvina bhizimisi wakaenda naye ari kupi amuyeuchidza pamwe chete nekumupa nhamba dzemubatsiri kwavakaenda. Ndofunga patori nemashoko mukoma kepi ndationa miziko yababa vauya nemashoko aya pano baba mukuru wake musara pavana baba vake wapenyu but vanorwara zvokufamba newheelchair. Mukoma wababa vake anova ndiye musari babana anomira pamatari ese emusha ndationa miziko yake mushure mekukapaidza nyaya kureva kuti panogona pane chimwe chikamu kana kuti imwe nyaya iripo. Rega timbotengesa kuitira kuti tikwaniseka kubhadhara marenzi. Minutes past 11 Friday 1 May 2026 pamugwagwa angove manyongori kwese kanyemba shamu ine munyu ngaichishanda apa. Ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale ndomutsa vagari vekwa Major Brown na Alec Gweja Calvin Joao tinashe Gotora Fani Mafuta Matthew Chiwara tichaona Makwerere Susan Murindi na Mo Blessing kutadza ushe na Peter Chiringa ndi Langton Chingoma. Asi toishitsa nyaya iyi kunani? City of Harare here kana kuti Ministry of Transport? Nyaya yepazindoga. Kune variko kwewo ndizvozvo vanoona mugwagwa iwo right. Nokuti paya pakati pemugwagwa mugwagwa unoenda from Harare to Masvingo neunobva kumasvingo chipinda muHarare apafanira kupaka motikari. Izvezvi magonyeti chaune urefu wauri kuna pane 3 zvimota zvidiki pakati munhu achiti kana akamira pakati pachida kucrossa road anenge zvekudongora kuti soma hatoni makamboona kana uchera mbeva kambeva chisongorera so uchidongorera baba Isabel. Ndofunga tikabata veko council tinzwe kuti ndiani anofana kuti agadzise dambudziko iroro. Okay, rega tinzwe vateereri zese murume wangu Jonas ndinonzi Mai Linko takachibata chimote kuti chiredzi baba avo ngavagadzirise dambudziko ravo iro nekukasika. Baba avo ngavagadzirise dambudziko ravo iro nekukasika. Vari kutsvaga kavanobatsira nekuda kwokuti izvozvi hazvina kumira zvakanaka. Vana vapera baba Isabel, vana vari kufa. Vana vari kufa. Alright, legezani katibve kuti anango aniti tani musakangano tichakwanisa kakubata chikomba chiya chakuSt Mary's kuchitungwidza kuti tinzwe kuti nyaya yavo ndei yavari kudaka kuti vabatsirwe. 0 chiredzi baba avo ngavagadzise dambudziko ravo iro nekukasika. Vakatoromba nekusaziva shemu. Vanhu ngatidzidzei kusabata mushonga muupenyu. Honai zvinotambudza nekupedza mhuri. Ndinomutsaka Rosi Marongedza Rufaro Kamanura Mudhara Bomba Prominent Mandombo Kelvin Joao tinashe Gotora
Innocent Manyoso, Hita Nyakaringa, Addington Pwanya, Regai Samoro Gwaya, Alec Gweja, Shakman Matono, London, British, Shingaipe, Victor Katiyo, Forgive Nyamadzao, na Desire Chigwedeza, Ninonzi Nobet Chabeta Pachivaka Nenyama, Kuhurunge. Mukufamba kurukuita veu kama nyaya yekuchiredzi iyi. Vari kunzi kudini? Vari kunzi iwa. Havana chakaonda chui. Hapana chakavanzika. Zvese zvikubuda pachena asi kuvanza. Ari kuti zviri kuitika izvi ndakazviudzwa kubva ndichitanga pakadai so. Saka chakundishamisa ndechekuti madhetsi nezvakarongwa ndokufa kwakuita vana vangu ndozvandakaita. Iye ari kududzira. Saka kududzira kwari kuti ndkwekuti kwacho kwaakaenda hachakuzimu. Saka vakutokumbira serubatsiro kuti hongu tiri kuziva zvakaitika but tozvipedza sei kune vanogona. Naiwe Kanyemba naBhozho, ko makazoti kudini kuone kunza chimuti kuno kuHonde Valley. Kana musiri kudaka kuuya tumirai t-shirt yangu necape izvozvi. Ndinonzi Innocent Nyamhindu kumande ya 2 Bermuda Honde Valley weChelsea. Akambotaura zvengozi. Akati ada kuzviuraya kana National FM. Okay, regai tikuzivisei kamukoma Innocent Nyamhindu kuti National FM iri kuuya kuHonde Valley kuzoita road show. Rambai makateerera, tichakuzivisai zuva ratiri kuuya ikoko. Saka zvenyu zvakarongeka, t-shirt necape zviri kuuya. Aiwa zviriko. Zviriko. Aupe. Araiwe. Murume anobata chimuti zvake yeye. Kanyemba naBhozho, murume uyu ari kuti nyepera kuti akaita zvakaita nabro wake asingazive. Ko zvaitenga mombe dzemabirthday aitenga achiva vararira chii, ngaabude pachena abatsirwe kwete kuhwanda nemumwe kwaari kuita uko. Ndinonzi Babi pamusana kunyala. Chimwanyukura chimwe. Yes. Paitenga mombe achipemberera mabhavhadhi aya ivana aisivisa aiziva aitenga asina mombe yokurimisa uvhari kutenga yebirthday aiziva zvaita. Musadaro kani, murume ari kurwadziwa pamwe akaita asingazivi baba Isabel. Yes, akaita asingazivi. Ndakaenda siri yari anichinangwaka akatozviwanirawo magombeko. Musambosangana nezviri kukuita makwekwe. Muri seko pachimuti zvakuita hakusi kuguma, zviri kuitika hakusi kuguma kwenyika here. Ndinonzi My Precious Chinamasa. Nyika inoguma sei kana zviya? Handizivi, ndimi munoziva kuti nyika iyi nekufa. Unokufa inoguma sei nyika? Handizivi. Kana kuri kufa. Imi ndimika munofamba neshoko, tiudzei. Aiwa, haisati yakuguma. Kuri kuitira kuti vanhu vazive ko zviri kuitika. Havasi kudzoka here Mwari? Havasi kudzoka. Adzokera acho keimbi. Nokuti zviri kuitika munyika muno baba Isabel. Hazvibatanidzike. Zvakaoma mukoma keimbi. Wobva pamurume, wopa murume gupuro, wororwa nemurume pa next door. Ari shamwari yemurume. Baba vosungwa woenda kuchitokisi. Iwe wopinza chikomba mumba vana 3. Murume achidzoka kwaunzi imboenda pasaidi bridge pabauya. Chikomba chinoda kupinda pamhepo. Rambai makabata, tichataura nacho manje. Regai katimbopinda muchitoro timbonzwa kamashoko kubva kuReserve Bank of Zimbabwe. Tobva tazobata Chikomba. Baba namai musaruro padomboshava. Mamuka sei nokuswera kwacho, hanzi takachibata chimuti kuti dzvi. Ko Chikomba ndiko General Sheredika. Kuchitubwiza koko. Manyame nini Neseni vanekisidoka vanokumbidzana zvinungisana bwema General Sheredi. Mukoma Bhozho Ngora neKB hakuna munhu anobata asingazive baba avo kunyara kuhama dzavo. Ndinonzi anodi shutu kuruwa pavoka. Ichokwadi mukoma KB avo vekuuningiwe wekuchakarika vari kunyara kava mombe nedzimba dzapera kutsvazve mushure mekutsvaga mubatsira kasika ndasiya panapa ndoda kuti muite nyaradzo zvenyu zvokuti kukaitwa nyaradzo kunofa munhu ka hakuna munhu ari kufa but zvandiri kusiya ndezvekuti kusvika maita nyaradzo izvi chiri pamba panapa but imi baba mukangobata chinhu chenyu chete maenda pane zvinoitika chese chamakaunza pamba panapa nekuromba chinooneka zvachiri kuita izvi kombofa mombe kombotsaimba uchimenzi vari kuzama kuita sei kubata hasi kuti nyaradzo iitwe pakaipa dzakawanda. Regai katizodzinzwa mushure mekunzwa mashoko anotevera. Friday 1 May 2026 International Workers Day. Sekutaura kwataita kuti tichataura kana baba vakaunza kanyaya nezuro pachirongwa Bhozho Ngora segment. Tinaoka parunhare. Maswera seiko nhai baba? Taswera maswera seiko baba KB. Aiwa kunoku kuchimuti kuNational FM zviri kuchobida kuri seko kwamuri.
kwandiri hakuna kumira mushe, moyo ndo wakurwadza. Ko moyo uri kurwadza neiko nhai baba? Ndakabatwa rafu Makabatwa rafu nani? nemudzimai anga asina kundiudza kuti ane murume anga ari kujeri. Iye anga ine naye mwana naye 1, indakaita vana 3 naye. Okay, muri yeZimbabwe haisi kuziva zvakaitika. Titorei step by step kuti mugore rakati ndakasangana nemudzimai uyu, tikataura zvakati kusvika pari zvino tinzwe nyaya yenyu. Ndakatanga kugara nemukadzi 2015. 2015. Tikaita vana 3. Saka zvino murume anga ari kucheri. Ina ndaiziva kuti murume uyu areka zvinhu zvokuti zvokuba. Mukadzi murume adzoka ndobva andidzinga mumba akandipenda pandisembwa. Ndobva ndati nini aiwa ndabvuma tivhiti handikwanise kunetsana nevanhu. Chiregai ndibude ndiende. Ndakukusiya hako iwewe ugare nemukadzi mumba umu. Uyu mukadzi angaine naye nemwana 1 ndine 3. Okay. Muri kupanzwa here? Tiri kupanzwa. Ngatidzoke, ngatitangisei nyaya iyi. Alright. Vanhu vazhinji vavakidzana vakanditi nyaya iyi inonesa. Iwewe dai waitaurirani wabhozhongora nyaya itaura yakataura nezuro. Nezuro wacho inga ndiri kunhamo kwehama yangu anonzi Andrew. Ndobva ndasvika ipapo vakandishaudha mashoko akunditukira amai vangu. Vada kunditsvagira mhosva here ini ndisina mhosva navo. Alright. Musaite pamusoro ibaba, pamusoro ngatidzoke kumashure. Muri kuti mudzimai uyu makatanga kugara naye 2015. Makamuona makasangana kupi? Takadanana inini kugara pama 23 kuno kuchitungwiza. Right. Tigara tese. Haana kundibudira pachena kutanga ine murume ari kuchiri. Alright. Makamupfimba makasangana makataurirana mashoko erudo iye akabvuma. Chokwadi ichocho. Saka maigara naye kupi, kumba kwenyu here kana kuti kumba kwake mudzimai uyu? Takamboroja tikabva akati nguva yemvura ino yekubasa kwenyu hakuna basa, ngatiende kunogara pana amai. Tasvika ana amai vacho ndo vakundibata rafu, vari kundituka everyday. Good. Makamboroja muri mese 2015 iye here? Ndakatoroja nemukadzi ndikatotengawo stendi yangu panhano apa. Ndikati mwangu ngativake imba tichengete vana. Muri kuti mimi pamakamuona anga nemwana 1 mudzimai uyu? Murume uyu akadzoka kubva kujeri ane mwana 1 nemudzimai iye. Vana 3 vakomana. Nyatsoi kutaura muri yeZimbabwe, muri kuti mimi pamakasangana nemudzimai uyu anga nemwana 1 nemurume wake? Mudzimai uyu pandakasangana naye anga aine umwe mwana umwe uyu abva azoyabva aita mwana umwe wechi2 musikana. Indabva ndazosvika pakuita 3 naye. Zvandibata mukati memwoyo wangu. Alright baba, pane patoda kunzwisisa ndepekuti imimi pamakagara nemukadzi uyu aine mwana 1 nemurume wake, murume ari kujeri. Murume achizodzoka kubva kujeri, manga mave nevana vangani? Tine 3, umwe wacho tiri pamukaka izvozvi mudiki. Anonzi Christopher. Murume uyu akasungwa kangani? Murume uyu anga ari mujeri, I think 10 years asipo. Akasungwa kangani nokuti makati akaenda kujeri akadzoka? Akasungwa 2 baba. Right. Kekutanga kaviri paadzoka chiri 3. Inini ndo pandakasangana ndichibva kubasa. Ndabva ndasangana nemeseji yekuona inini murume achipuwa mvura achigeza. Amai vake ndobva vanotora abva kujeri
ndobva vavaisa mukicheni. Mukicheni ndo mavakarara vakufamba vachitaura vachiti izoni uyu ndanga ndisingamuda agone kutsvaga mari yake inononoka kuya. Saka ndakuda mukwasha uyu anogona kutsvaga mari. Mukwasha angachinzi haadiwe nokuti haagone kutsvaga mari ndoupi? Ndini manje. Imimi munoita basa rei? Inini ndinodhaiva marori paOtaforce paDebshire Quarry. Okay. Kana kuti ndinodhirivhara zvinhu. Alright. Kunotengeswa matombo nemachecha. Aha. Ko uyu wokumbosungwa uyu anoita basa rei? Uyu itsosika. Saka hambuya imimi makatoenda kunogara kumba kwa hambuya nemudzimai wenyu muchibva kumba kwaMairoja? Handina kuramba. Ndakabva inini pandairoja naye. Akanditi handei tinogara pamba pani paamai. Pamba paanogara imba haisi yavo. Vakangondichengetai ndikati ane muti wangu tawirirana. Okay. But zvazosvika nhasi ndakubatwa nekusere kwemaoko. Ndobva ndafunga ndikati kobhozongora naimi baba Tete mamuinzwa nyaya yangu here? Saka imimi muri kuti sei mudzimai uyu pamakatanga kudanana naye haana kukuudzai kuti ane murume, ndiwo pane dambudziko here? Haana kunditaurira. Haana kukutaurirai? Hapana. Okay. Saka imimi Nezuro wacho ndichienda kunochema mukadzi weshamwari yangu. Ndobva ndamuona ndichitofamba murodi. Ndikati naye amai mwana, ibhoho here amakaita zvikanzi iwewe tenda kuti wakaenda uri mupenyu. Saka muchiri kusangana, muchiri kuonana mukufamba kwamuri kuita uko? Aripo anoshanda pajinjike. Okay. Paempia. Alright, ngatitarise iye murume wacho paakadzoka achiswa mukicheni nahambuya. Pane here mashoko akambotaura achiziva kuti imimi makaita vana vatatu nemudzimai wake? Handina kutaura naye kana inini handisikamuzive. Okay. Saka inini ndakazoita move out yekubuda pamba. Ndatoona kuti vakundipasata pamwe ndichapuwa rine poison. So chamuri kudaka kuti ndibatsirewo ndakaomerwa, please wedwe. chamuri kuda kuti mubatsirwe nemhuri yeZimbabwe chii mukoma wedu? Chandingade kumhuri yeZimbabwe ndanga ndichikumbirizawo panyaya yangu. Kana vakateerera vari kuteerera. Uyu mudzimai kuti ndidzokere kunogarisana naye angakandivhurira maintenance. Ndakati imwe wangu ndauya kuti tigarisane tichengete vana tese. Asi anga asina kundiudza kuti ane mumwe murume ari kuchena. Saka zvino izvozvi ndakutaura kuti vazhinji vandibatsirewo nekuti izvozvi pari ndakaomerwa. Asi handina kuomerwa zvekuti ini ndanyanya kushupika. Ndati ndikasataura nyaya yangu mangwana zvinoenda nepamwe. Mune makore mangani imimi? Ndine 45 years. Pamakadana nomudzimai uyu manga mune mhuri here kusaidi kana kuti ndiye wamaifambidzana naye chete? Ndanga ndine mumwe mukadzi akatombondisiya anonzi Jane. Ndikabva ndagara neuzi. Asi manje asvika panguva iyoyo akundibata nekuseri kwemaoko. Ko muri kutaura nyaya yekuti akakuendesai kumaintenance rini? Chii changa chaitika? Vakandiendesa kumaintenance yanga iri nhau yekuti iye ndakangati iwo shamwari ndakuitawo ukaona ndaita wakati tu. Asi ini hanzi kuramba kukuchengeta. Ndinokuda mudiwa wangu. Murudo tese tese. Tigara kuparadise. Saka maitobhadhara mari kumaintenance? Kumaintenance takazosvika panguva yekutaurira isatu ndikati mwangu ngatichigarisana iwe nini. Izvizi hazviko asi kuti tichengete vana tiri pamwe chete.
ndokusvika tite mwana wechi3. Hamusi kuona here kuti hongu zvakakurwadzai, asi uyo murume muridzi wemudzimai wamaigara naye kana akada kukuendesai kakukoti munofanira kubhadhara. Ndinoda kubvunza ipapo kana kati tida kubvunza nyaya dzosaka ndakupai nekuti inini uyu ane mwana 1 uyu mukadzi ka angambori nemumwe mwana umwe mukomana uyu abva aita 1 anondibudira pachena. Ini ndine vana 3 naye saka ini ndinoenda sei kujeri pavana 3 ndichigarisana naye nemunhu vetondibatsirewo. Baba, munotenda here kuti makaita vana 3 nemukadzi wemunhu? Ko akandiudza here kuti murume ane murume? Alright, regai tinzwe mhuri yeZimbabwe. Tinodzoka zvakareka kwamuri manje mukoma wedu. Ndibatsirewo nekuti veruzhinji ndakumbira. Tinotenda maita basa. Ndibatewo ipapo chokwadi. Baba Isabelo, nyaya yangu ngaisamirire mumashure. Alright, imimi pamuri kuti imimi mune vana 3 nemudzimai uyu, saka mune vana vakawanda. Muridzi wemudzimai ane mwana 1. Chokwadi ichocho. Alright, maita basa, tinotenda. Vanadzingwa sembwa. Alright, tanzwisisa, rega tizonzwa vadiwa vateereri maita basa. Amai vakabereka vakushauta inini. Saka ndazouya kuti ndikuudzei chokwadi. Ngavasandituke. Kana vasingade kuti inini mwana wotakasiyana. Muzvinoitawo here? Ndakubvunza muchiripo here? Tiripo, tazvinzwa. Regai tinzwe vateereri, ndiwo vanogona kutibatsira. Regai ndikuudzeiko ndobva kati. Aiwa, tichakubatai manje maita basa. Alright. Tinotenda baba Isabel. Baba ava nokuda kwekudzikwa kwavakaitwa pane zvakawanda zviri kuvakanganisa. Ende ivo vari kuti ini ndinodzingwa sei? Ndine vana 3 munhu ane 1 ubva sara. Okay. Ukagara kuti pavakapinda uvo mukadzi yakashorere murume wake kudhara. Muri yeZimbabwe rega ndibva ndingopinda ndiri mukati mekutsudzira ndikati kufafaidza. Rega ndingotanga nenyaya kuti paka Mutare Masvingo chiri kuti kudini? ndine nyaya ndinayo mhuri yeZimbabwe inosanganisa Mutare neMasvingo. Nyaya iyi yakamira kudaiso. Pane mhuri iri kuchema iri mukati mekuchemedza kuti tibatsire mhuri yeZimbabwe chikonzero dzimwe dzenguva tinenge tisingazivi mutemo. Asi zvatisingazivi mbudzi kuzvarira pavanhu kunzi nditandiro imbwa. Vauya kuzochema uri paNational FM. Pane madoctors, pane vemutemo, pane vane zvakasiyana-siyana. Ane njere dzake nepfungwa dzake agova parubatsiro kuti vazive kuti voita sei. Right. Vane mwana ane 19 years. Akabva kwaMutare achienda kubasa. Asi inzwai mhuri yeZimbabwe maindira akaita kubasa. Mwana kamwemuka asipo. Ndokutsvaga mwana ndokubva mushayiwa 2018. After 3 months mwana akabva afona zvikanzi yes ndiri kuno kuMasvingo ndokwandave kubasa ndakushanda. Okay. Vane ukama vakakwira bhazi ndokuenda kuMasvingo ndokunoona mwana ariko ndokusvika kutaura nevarume wake kana kuti mabhosi ake. Inzwaika tiri kukumbira kuenda nemwana nekuti mwana mawiri akaita kuno kunzira yakashandisa haisi nzira kwayo, akaita zvokutiza. Takitimboenda naye kupi? Tiende naye kumba zvikanzi nemabhosi aiwa no sorry mwana achatevera. Imbomusiya rati achata sei? Achatevera. Right, ndobva vasara nemwana. Hapana kuti 3 months zvakare vachibva vafona zvikanzi alo kuno kumukomana hatisi kumuona Kubasa kuya. Okay. Amuzi ingati vakuudza kuti tipe mwana tiende naye 1 zvikanzi mukomana handisi kumuona. Dai mambo wai timbogara pasi kuti tingatsvake sei mwana. Ndobva vakwira bhazi zvakare kubva kwaMutare vachienda kuMasvingo ndokuti akunotsvaga mwana. Vanoti ivo pavaipinda musango kana ndichiti musango pese pavaifamba kana vakanzwa kuti ari mudhorobha kana vaenda mudhorobha vakanzwa kuti ari musango vaenda musango. Asi shona inoti pataipinda musango kunotsvaga mwana taiti taifamba naNovandie bosi wepamba apa tikangoti fambe ati ini ndaneta ndidai tachidzokera hedu. Chandinoziva ndechekuti mwana iye aritotoona izvezvi aritotitiza hake uchichadzoka hake. Vakangofamba dzoka dai tadzokera kumba ndaneta inini. Izvezvi mukomana ndomuziva kuti aritotoona but aritotitiza hake. Kusvikira vanoita but vanoti vane pamwe pavakaenda vachitaura nyaya yekuti tisi vabereki vemwana uyu ari kunzi akashayikwa bamba apa ari kunzi akashayikwa sei. Isusu vaitiudza isusu kuti mwana pakahama dzake paya ndo vakaenda nawo.
inu zvakati kuti amuna isi titofunga kuti akaenda nemi nekuti tainzwa masvike kunzi mimi pamakauya paya ndimakaenda nemwana wenyu akati aiwa tatolinga nyaya iyoyo yekutsvaga mwana oyo asi kuwanika sonzi izvi hazvinendi zvemanyepo right hapana kuita nguva vadzokera kumba ndobva wafunda ukanzi alo tine urombo mukomana tamuwana asi tine urombo kuti tamaona akazvisungirira ari musango asi pavakaenda pakutanga paipe mwana uyu vachimutsvaga vanoti mukomana ari kuti tize nenyaya yekuti takamutuma kuenda kumunda kunorima kuseni aenda kumunda kunorima ndo paakanonga foni yamudhumeni wedu munomu paakanonga foni iyi akabva tora memory card ndobva atengesa saka foni takaiwana tikapa muridzi wayo memory card ndo rakarasika raakatora asi mudhumeni watotora foni yavo saka paakatizapa takati tamuendera kumapurisa tichizama kumubvundutsira kuti adzodze memory card nekuti mudhumeni ari kuti iye mumemory card umu ndo mune zvese zveurimi zvebasa yes saka mwana uyu ndofunga ndo zvaari kutiza saka padzokera ndopakazonzi tine urombo mwana tamuwana asi urombo hwatina ndoti patamuwana tamuona akazvisungirira asi akazvisungirira kudaro atori nemamwe mapatsi anoratidza kuti hapo nekuti atokanganisika zvimwe anoratidza kuti aitomboityiwa nembwa saka mapurisa totomadana atovhatura mutumbi vatora mutumbi vanoti zvavakakwanisa kuenda kunotora ingoko zvokuti vazoviga mwana achibva kumochari zvinokwana 2 kgs zvimwe zvikunzi vapasina sezvanga ari munhu anga ari musango pamakadyiwa nembwa neswera zisango vanoti mutumbi wavakatora unokwana 2 kg nyama yake inokwana 2 kgs ndobva vatakura mwana ndokuenda naye kupi kunomuviga kwamutare yes vaviga mwana wavo chinzwai mhuri yezimbabwe mawaniro akaita mwana uyu basa achibva kwamutare achienda kumasvingo haana kutaura pamba akaita zvekutiza mwana uyu akatsvagirwa basa nemumwe mukadzi ari kwamutare akaroorwa achibva kumasvingo achienda kunoroorwa kwamutare ndiye akatumwa nevabereki vakuti titsvagire munhu webasa ndokutaura nemwana uyu mwana achibva nezvekutiza so muroora uyu akaroorwa kwamutare akaroorwa pamba pasabhuku so muroora wasabhuku uyu ndiye akatsvagira mukomana webasa kuti aende kunoshanda kuvabereki vake kumasvingo saka pese patsvagwa mwana muroora aizviziva kuti mukomana ari kumba kwedu pazoitika dambudziko iko zvino zvimanje rekuti mwana uyu afa vanhu vekubatewa kwamasvingo vaya kwakafirwa mwana kuya anditi vaenda kunotora munhu wavo vakavati zvino mwana zvaafa ende paakauya kunzira yekusesenza kunoko haana kuuya nenzira yatakawirirana akaachita zvekutiza muchaita sei zvikanzi tinokumira tisivike bwana kana pane zvimwe zvina kutaurwa tozoita sei tozotaura ende shona iyoyo mutemo unoshandiswa kumapurisa mapurisa kunyange makaita sei anoti kana munhu achinge afa munofanira kurispekta mutumbi chitunha ngachiende pakodzero yacho chine kodzero yachona ndizvozvo tangai manoviga munhu kana mune zvimwe zvinotaurwa zvozotaurwa right ende chokwadi vakaenda kunodii pasina kana polisi vakaenda kunotora mutumbi ndobva vaviga mutumbi ndobva vanyarara 2018 tarisai nhasi kuya kwakafira mwana kuya vakuchitumira shoko rekuti kubva 2018 ndi mwana asati yatirwa nyaradzi mukoma kedi nyaradzi haina kuitwa angari 19 years nyaradzi haina kuitwa gwara katina kuvakirwa vaya kwakafira mwana vaya vakuuya vachiti kune vabereki vemwana tiri kukumbira kuti tiite nyaradzo uye zvitigovakira gwara vaya vakati aiwasi varidzire mwana tisu mwana akafa ane zvekuita tisu varidzire right imimi chenyu maitoshandirwa hamuna kana problem siyai gwanje redu tichavaka kana nyaradzi tichaita kana muchizvina kuziziswa tokuzisai kuti mwana aimboshanda kwenyu uyoyo akafa uyoyo takuita nyaradzo right asi aronga ndiani ndisu hama dzemunhu inzwai mhuri yezimbabwe zvaita kuti nyaya uye panapa nhasi tikutuka naye hatisi Zimbabwe National FM muri vateereri manyama takati kwamuri ndokune vanhu vese hatisi kuda vanongoti pakaipa
zviri kurema tiri kuda unobatsira munhu sezvo watiti imbwa ukaona yakunozvarira vanhu mbudzi irida kudzingirwa imbwa. Nyaya iyi isekireti yavo kubva 2018 asi nhasi yauya kwamuri vane pavari kuda kubatsirwa. Muri vabatsiri mhani manyama ichokwadi vabatsirei pavari kuchema ndipekuti vana 7 vasabhuku wekwamutare ndo vakatora mwana akanofira kwavo kwamasvingo. Muroora ari kugara pamba apa ndiani vabereki vadhiraivha kubva kumasvingo ndokubva vauya kwa7 vavo sabhuku kwamutare. Sabhuku uyu ndiye sabhuku wemwana akafa wevanhu nemwana akafa. Sabhuku ari kusumuka achienda kuvanhu vakafirwa nemwana kuti hei munotini sabhuku itai nyaradzo nesiri waidombo iri nevanhu ava izvozvo kana musikani izvozvo ndokudzikai muno. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. A human can survive up to 3 days without drinking water. Ngu mandle enkosi. Yes, mandle enkosi. Zviri kufambele akachibata chemuti kuti dzi. Mati kudini sabhuku ndiye akusimuka kuenda kuvabereki vemwana kunovachyidzira achiti mukarega kuita nyaradzo yemwana mukarega kutambira dombo ramuda kupiwa kuti risiko paguva apa ndinokudzingai muno. Zviri kubva kwa7 vake nokuti iye ndiani muroora ari pamba apa avachatongi kuti muroora uyu akaba mwana ende kwavo ndokwakafa mwana. Chaari kubvunza chete mhuri iyi iri kuti zvokufa kwamwana wedu kufa mutongo wamwari. Yes, zvokuti akadyiwa nemakava kana kuti nemhuka aiwa mwari anotoziva kuti mumwe nemumwe achafa nenzira ipi ende takazvigamuchira kuti ndiye akafa nematambudziko. tikatora mwana wedu tichibva taliga Yes, right tanyarara tine urongwa hwedu havazivi tinoronga sei kuti tinogona kutambunwa nyaradzo after how many years kana kuti nguva yakaita sei ende kuita kwedu zvinhu zvakafanana nenyaradzo nekuvaka kuda kwedu zvinhu tinowana sei. Sabhuku ndo vakuya vachiti nenyaya yekuti ava ndiseveri vavo vabereki vemuroora wavo tambirai dombo itai nyaradzo mukasadaro tiso muno munotonga izvozvo tokudzingai muno. Ipapo poka ndopa havasi kutenderera kutsvaga kuti mwana akafa sei. Zvakuchiitwa izvi Zimbabwe ndizvo here? Mwana uyu akashaya aishanda basa rei? Aishanda pamba sekuti pane mombe vanoenda kumunda mabasa epamba here. Yes, ndo aita. So zviri kunzi akatumwa kunorima kumunda achibva noba foni yamudhumeni. Foni yamudhumeni ndo mataura kuti ndokutiza ndo maudzirwa vakaita sezvasiriko nevanhu vachengeta mwana. Saka foni takaiwana asi memory card harina kuwanika. Memory card tazama kuenda kumapurisa kuti timuvhundusire kwete kumusungisa. Asi iye pakadzonye mapurisa achibva atiza ndokusaka achigara musango ende mudhumeni wari kuti zvakare memory card rakatokosha nekuti ndo mune basa rangu rese. Ndizvozvo asi sorry tazowana hedu mwana asi taona akazvisungirira. Saka mwana akatiza, mukomana uyu akatiza mhosva yokushayikwa kwememory card nefoni. Ndio matauriro awo kusvikira azonokwa akakomita suicide. Asi izvozvi manje kuya kwaishandirwa kumba kwaishanda mwana uyawe kubudikidza nasabhuku A7 na7 ndo vakumanikidza vabereki vemwana ende kwakafira mwana ndo vatotenga dombo amene kuti ndizvere. Regai timbonzwa vateerere manyama kuti vanoti kudini ende havana chavakanziitai ndivo vega. Chief Chapoto sabhuku green. Yes, munondimanikidza here kuita nyaradzo yamai vangu? tambofamba nemachief vanachifijelere nyaradzo yemwana wangu, kuita nyaradzo yamukoma wangu, kana kuti isusu semhuri ndisu tinowirirana kuti aiwaka yasvika nguva yekuti tite nyaradzo. Ende uyu ari kumanikidza kuita zvinhu mutorwa kauyu mutare masimba
Kanyemba na Bosho icho chakwamutare Masvingo vemutemo ngavapindire panyaya iyi. Bosi awe kumasvingo nemudhumeni uyo nemurora uyo vane chekuita nekufa kwemukomana uyo. Ava vekuponda mwana avo pane zvavakuona vakumukirwa nemufi rega nditi kune timu dzenga pambiri panguwe apo nakuleze vangu paka. Nyaya iyi yandoda kutaura panapa ka. Kunobva vanhu vaMupembe. Ya. Kunobva vanhu nezvinhu zvamuri kuona zviri kunetsa madzinza nevanhu vari kurarama zvimwe hazvisi zvanhasi. Zvimwe ndezvekare. Ndosaka chinhu zvinhu zvinoda kuteverwa. Zvichienda kopi. Murume imhuri ari kutaura achiti Bosho. Tine nyaya iri kutinetsa isu hatina kutowanda. Tasara vashoma. Nekuti muimba yega maingozi munofanira kuzvarwa mwana wani. Ukangozvarwa chitungafe. Ndozvaitika. Kozvarwa wani ukangozvarwa chitungafe. Saka rudzi rwedu rambogara rwakura. Hatina kungogara tawanda. Atogara tawanda. Chii chakaitika zvikanzi pane vana vakangofa vari vaviri panguva imwe chete. Tobvunza kuti vana vafava zvinoda kuti zviitwe sei. Ndobva kwashedza mbuya amai vaamai. Zvikanzi pane ngozi. Munofanira kuti muripe ngozi. Zvikanzi ngozi kwa tisingazivisi zvokutoenda pane umwe utungamiri zvikanzi iwe uri ngoti pane ngozi. Udza vana ava kuti ngozi uri kutaura nezvayo ndei. Yakambovapo sei. Zvikanzi ndizvo ndataura. Ndiri kutoda kuti kutoripwa nemwana asati akuziva murume. Kachimba kangu kari apa ndio munenge muchigara mwana iye achizvibikira ari ikoko. Pakati perudzwi nefamily iyi kana kuti mhuri iyi kwakashayikwa munhu anoti ndini chatora mwana kuita mwana saizvozvo. Amai vaive kutorwa nyaya dziyadzi vachibva vanzizvo hanzvadzi yavo yanga ichirwara negumbo. Zvikanzi kurwara kuruta gumbo renyu hanzvadzi yangu ngatifambei pane kwandinoziva inini kunobatsirwa vanhu. Ndokubva vaenda ikoko mukati mekubatsirwa. Zvikanzizvo kubatsira kubatsirai. But ndaona imini munofanira kuti muite mari rudzi rwenyu munofanira kuti muite mari. Inooneka sei nyaya yatanga. Ndisisina Bhudha varipo 2. Akazosara akutaura nyaya dzese zvinhu dzakaitika. Iye hanzvadzi yamai ava yacho yakamborwara gumbo nekuti amai vakazofa. Ndo iripo iri kurarama izvezvi. Inzwai zvakazoitika zvikanzi ndiri kukumbira kuti mupinde musango umu. Hanzvadzi yacho kana vapinda musango umu muchasangana nemhuka. Mhuka iyi kana muchinge vaiona musatya. Itai zviri kuitika ikoko. Moita zviri kuitika ikoko. Ndiri kukumbira maprofita, varoswi, n'anga, vanonamatira mapastors. Family iyi yaunza nyaya pano kuti iri kutoti vanoti vanozvigona vadanei vauye ipapo ndikusanganisai. Nokuti havana kutombomira mushe vanhu vari kufa. Rufu rwavo zvavaita vaMupembeka vaiti vachibva kunoviga mumwe vachidzisa coffin mubhokisi vanonzi wamasiya kumba achirwara uyoyo afa. Vachidzoka ipapo vanonzi muchibva ipapo kwanzi ngatichiendai kwanhengi afa. Vakakorohwa ka1 nguva diki vasati vafema vanhu vanga vatopera. Vakunzi vakuchidzadzodza kutsvaga mari vari musango muyamwe. Hanzvadzi yakapinda musango ndokunosangana neshumba. Shumba ichishama muromo ichinzi ndoda kuti utore chinhu chiri mumuromo meshumba imomo usatya. But hanzvadzi yakatya ikadzoka ikati ndakundikana zvikanzi haana kusimba. Vatiti vachibva vapinda vatiti pavakapinda musango memo ndokutosangana neshumba iyayi ndobva yavhura muromo ndokubva vapinza ruoko ndobva vabuditsa chinhu chavakabuditsa ndokubva vauya chipamubatsiro zvikanzi wakasimba. But zvandiri kukuudzai ndezvekuti vakaenda kumakomo ekwamutare vachibva kune imwe nzvimbo iri pedyo neHarare. Ndomakomo vakanopinzwa mune masango ari ikoko vachinzi torai zvinhu izvi munzvimbo iyi. Vachibva ikoko vakanzi izvo hongu zvamapasa zvamakwanisa kutora zvinhu izvi hamudzokeri nebhazi nekuti mukadzokera nebhazi munoita accident hamusviki ndozvinoda mushonga wenyu munofa. Muri kudzokera netreni kana kudzokera netsoka. Kuti vabve kwamutare netsoka hazviti vachibva vapinda mutende. Hanzvadzi ikati ona sisi wangu treni inotinonotsa. Zvikanzi ndo zviripo.
ndokubva vabva kudaro ndokupinda mutreni. Vapinda mutreni zvikanzikana masvika kumba, zvandakupai izvi muchipinda pamba hazvitenderwi kupinda nemi, munofanira kungodana mumwe munhu momubatisa ndiye anopinda nazvo payati. Hamusi munofana kupinda nazvo. Apa nzvadzi esikuziva uye nekuti apiwa zvinhu esiswe ndobva vanosvika. Amai vachisvika pamba vakashevedza munin'ina wavo, apo utitambiri here asi hamusi kufarira kuti adzoka here. Zvinoita kunge zviri normal. Ingawani ndakafamba nehanzvadzi yangu kuti inobatsirwa ndokumhanya aufarire sekuru radzoka here tata unobatsira musikana ndokubuda mugedhi ndokuenda kunze kwegedhi. Kana uchitambira munhu obvious undotambira zvakabata ndobva agamuchidzwa bhegi ranga rine zvinhu izvi ndobva apinda mukati. Achipinda muyati aunda 2 days nokuti akutodona munhu akurora achibva tofa ndobva atangira kufa Nyakutambira bhegi. Amai ava vaigarawo naamai vavo. Nguva yakarwara amai vavo kuti amai vavo vasiriasi vakabva vabuda pamba vachibvaruwa pasi. Amai vavo vakatofa ivo vasipo. Zvikanzi vigai vakatodzoka chitonzi amai vanga vatoviga ndobva vakadzoka panzvimbo. Nyaya yacho yakatoreba ndikatotevedzera kuti ndiri kuona imesi kufa kwandakufa uku ndichazofa after 3 months ndafa, but izvezvi muchindiviga ndinenge ndiri mupenyu. Zvese zvindichiitika ndichizviona handisi kuda board view. Angonditarisa chete ndiri mukofini ndomusvipira mate kumaziso. Havana kuitwa board view. Hapana kuitwa board view. Vakangoti vanhu vakavaona, vanhu vakakwanisa kuenda kuhospital kumochari vachinoti uyu ndio hama yedu. Ndokuonekwa kwavakaita chete. Vakumba vakangodzigadzire munhu. Munhu atoshata munhu futsirai munhu ndobva wafutsirwa. Ende vane zvakawanda zvavaiona zvaitoratidza zvichikwatira munhu chii munhu mupenyu. So vanhu ivavo izvezvi dambudziko rakasara riri pavari nanhasi riripo ipapo, ende zvinhu zvaamai zvinoratidza kuti zvakasara zviripo. Ndiani ari kunze angave muprofita kana n'anga anogona kutibatsira kuti zvinhu izvi zviende nemunhu wazvo nokuti akafa? Ndiye munhu wavari kutsvaka. Vatenderera hapana chiri kubuda. Variko here vakasimba kwanze mbudzi kuzvarira pavanhu unzi idzingirwe imbwa. So vari kuti kana pane vanozvinzwa nepfenyuro ine vanhu vakawanda inoteererwa neyo zhinji, kana aripo wamunoziva anga asina kuteerera muudzei kuti kune chiriko ngavatibate. Kana aripo ari kutozvinzwa izvezvi uyai tokupai nhamba musangane ikoko mubatsirane. Asi vari kuti kunoda vanhu vakasimba. Chinhu chakatorwa muromo weshumba. Mari vakazoiita here kana kuti havana kuona mukana wekurarama kuti vatoshandisa? No, amai ava zvinhu zvavo kwanzi vanga vanazvo. Murume wavo vanga vatofa kare, ende vana vavo pavakauya parufu vanotomborara vakangouya parufu nokutorwa pasa chitiza futi vangasingadi kugara ipapo. So hatizivi nyaya ine vabereki kuti chii chiri kuitika kumhuri dzavo. Ndiri kuramba ichidzoka kuti vabereki vari kuramba vachidzoka. Hongu vamwe vanobuda chinovhima musango, but vamwe vanovhima mumba. Ndizvo here tinovhima mumba. Mbudzi yakatenga kudzara inorara mudanga. Otanga kuti boki sa. Chati vamuchefa endai munodhila nezviro. Nditungire mwe maingazima. Iye murukumo mumwe akadanana nemwe mukadzi. Ndokubva vadanana. Vadanana kudaro mukomana simurume nemukadzi. Varume tagara tisu tinomwaya masese. Kana uchida mukadzi kazhinji ndiwo unobudisa. Hongu zviriko mazuva ano kuti mukadzi anogona kuti abati ande apo neapo, asi murume kazhinji anogona kuti kubhadharira rent, agokubhadharira chikoro, agokutengera hembe, baba. Ndo vanomira mukadzi kana asevenza anoita hake apo neapo, asi murume uyu zvadaro vakazosvika pakusiyana, mukadzi uyu achibva anororwa nemumwe murume. Asiya munhu akamuendesa kuchikoro. Yes, kwakunororwa nemumwe achibva azororwa nemumwe, ende iye murume akarorwa umwe mukadzi uyu. So murume uyu ari kuti paasangana nemukadzi uyu akatosangana naye akatomubvisa imwe hembe achiti ndindakaitenga bvisa bhutsu iyi kumshu. Kana akasangana sina chakapfeka nomuzari chamari aiwa mari yangu yaenda kupera, wakaroorwa une mari yangu iyo. Ndipe mari yangu chiri patizo kuti otutora. Yakadaro inenge yakuda
Prophet Hosea Chipanga. Hosea Chipanga ndirika. Akazoimba wakati muchaneta upinde denga. Doro ndini ndakutengera ndakudhakisa. Akwenda nemumwe murume. Akwenda nemumwe murume. Kana system akachizwaka. Kuti ndikutengera doro, wantaka unondituka. Ndikuchire zvakati unopesera kuya kwandire. Saka ndoita semunhu wenyama atende. Ndakuendesa kuchikoro. Ubva warorwa nemumwe murume. Warorwa nemumwe murume. Asiwo mutemo unoda wasangana neni. Ukandiitira paroti pap. Aiwa izvi zvinhu maizviitirana mukudanana ndizvo. Handiti mukudanana. Pane zvakawanda zvatinoitirana. Zvatinoitirana. Zvimwe zvisingadhimandike bheki. Handiti ka? Hazvidhimandike. Ai akuda maingazima. Alright. Paka. Ai chirege ndingochiti Zimbabwe. iZimbabwe. iZimbabwe. Ndiri kuzama kuti nemakitikiro enyaya yachona. Dzimweni dzenguva munoona kuti kana imwe nyaya yakaitwa kana kuri kuti iri kuuya mumanewspaper undasei kana kuti pazvivhitivhiti munogona kuona mumwe munhu akavharwa kumaziso. Tinenge tichichengetedza kuti munhu paanofamba nekurarama kwake muupenyu manguva yeseka arambe zvisamukanganise. Nekuti dzimwe dzenguva pane dzimwe nyaya dzekuti ukazivikanwa pawadarika unze mamona ndova ndiye mwana uya kana kuti chikoro chaiye akanetsana nevamwe vakutomuseka nenzira iyoyo. Saka so ndinoda kungozama kutaura kuti neimwe nzira rega ndingochiti Zimbabwe. Asi nyaya ndiri kutaura iyi haina kutanga kutaurwa neni, yakambouya pano panhefenyuro pazvironga zvinopisa natete kuda machiri pano. Nyaya yefamily kana kuti mhuri ina baba vakaenda kunotora mushonga uri wekunobhecha mabhiza. Baba vabhecha mabhiza kudaro, baba vakabva vachibva vafa. Vane mushonga wanga wakachererwa pasi payadhi vavo, vane mushonga waigara muwaleti yavo mavo munoenda mari imomo. Mushonga uipo wakazowanika uri pasi uchichererwa, wakatooneka kuti zvechokwadi wane nguva wachererwa but wanga wakaputiridzwa muplastic paper mukati wacho wakaputiridzwa nemari yema-US. Iwo uri pakati. Baba vanga vane zvinhu zvavo. Baba vakaenda kunobhecha mabhiza. Kana vasina kuwina havana kuwina but zuva ravanowina zvine mutsinga. Aiwa vanowina chaizvo. Munhu anga ane zvinhu zvake. Baba vakabva varwara, baba vachibva vafa. Nemamwe masviko pakazoonekwa kuti kubuda kwazoita nyaya nhasi vane muko wavakange vapiwa kuti pakubhecha mabhiza hamufani kuita zvakati, hamufani kuita zvakati, hamufani kuita zvakati. Pazvinhu zvavakasingafani kuita zvizvo pane chimwe chavakazodarika ndokubva vakundikana chinove chiga chekuti izvo kana riri bonde ngarive rumba mavo chete. Havafaniri kuenda kunze. Chinzwai mhuri yeZimbabwe, kune vanhu vanoisa vanhu muurombo hwavo asiri werudzi rwake nekuda kwezvikonzero. Ndibatisisei shoko rokuti pavakaenda kunobata mushonga wavo vakanzi kana riri bonde takumbira kuti ngariperere mumba menyu chete, kunze musabata. Kureva kuti vakagadzira mushonga iyi vakatopira nezita remukadzi uyu kuti ndiwe chete uchatwa bonde. Nokuti havangazive kuti asiokumbayo uchimedzi pavakaita zvinhu izvo vakatogara vati takupira kuti mukadzi wako nhengi ndiye uchagara naye semukadzi nemurume, asiri uyu harisi bonde wakanganisa mutemo. Kureva kuti mukadzi uyu akatopinzwa muchinhu izvi nekuti zita rake rakarivereka pazvinhu izvi asi werudzi rwake ibhosva pachivanhu. Neimwe nzira zvakafanana nemurume anotora mukadzi kumuisa runyoka wakaroora but asi mwana wako. Nokuti zuva raunofa iwewe anoda kuenderera mberi neupenyu. Ada kuenderera mberi neupenyu. Ende kuenderera mberi neupenyu ndo zvinoreva kuti haazi wekwenyu asi nguva yekuroorana. Zvadaro baba Mupembe, baba vakabva vafa. Gore randiri kutaurira nhasi kubva vachitambura pamusoro pezvinhu izvi igore rechi6. Varume vanga vane vakadzi vakasiyana nevakadzi, vakadzi vanga vane varume vakasiyana nevarume, asi mukadzi anga ari 1 vakomana vari 3. Zvadaro baba vana vanga vasiyana nevakadzi nevarume yanga iri nyaya yekuti vaitorota vachiitwa madzimai. Pavanomuka mangwana makuseni kana varota vanotoenda kunogeza kutoratidza kuti vanhu vanga vari pabonde. Asi zvanga zvakuitika ndezvekuti vanga vakuvara mitezo, nokuti nzira yekushandisa mutezo kaika vanhu vari kuita bonde nemhuka
noti ni vamwe vanhu izvo vanhu ava zvinhu zvavaita madzimai anga ari iri kukumbuka ganyu rapatwa mwana wa dziko mwana wa dhaga Commodore retired Simon Brighton Bere ameuka aratisiya kansiku ya 24 April 2026 ku Zambia ali na makore 67 ya kubaliwa apaswa ulemu wa gamba la dziko na mtsogori wa dziko President Dr. Idi Mnangagwa achapendesoka kansiku ya Monday kumande anipendesoka kama gamba ya dziko ya National Heroes Acre ticharamba kati chikumbuka ganyu rapatwa kana Commodore retired Simon Brian Bere ameuka arasenza na mphamvu kwene pakuti dziko la Zimbabwe lifike pariri ntsiku ya lero uno lekezani kative kuti atetekere anititani 0713938538 kana 0789600748 Hello pa National FM. Halo KB zvirisena bosho zviri sei chokutanga tinongoti Happy International Workers Day Tinotenda newese wana mabirthdays wana sitongo ati happy birthday wana Ken wa Mamba wana Tuja moya nyaya maunzi ababa Isabel inorwadza unoda kusimbiswa uri mwana komana unosimbiswa chi kunge ungorurwara na KB andisi kuziva Alec Gweta hausi kurwara uda kusimbiswa KB atanga business rake retransport uda kusimbiswa chinga uri kurana zvakanaka wani ndopatinobhaiza vanhu vechitema ipapo ende akangozviratira akumberi kuchipindi kunonga akatobva semushandi mushe munoziva kamukufamba muvarume katinotaurirana zvakawanda unofana kudayika semurume unofana kakudai semurume unofana kakudai semurume wobva wakabira ya ndo dambudziko rakaitika apa tinourombo ende business asati ariita business rachoka ndokufa kuti kuita vana ndo business ravarori racho vanhu vanoromba kudeura ropa uko ndo business racho iroro hapana business chitabuda baba kuti baba vakarombeswa here pandozvitoripo ndozvitoripo akatorombeswa bhozi kadai angasina kurombeswa kuvana vakuzosira yavo uye zvemadheti ukazviona kuti madheti kuti anofanana zvinogona kuitika but it's rare but chikangofanana mwedzi kwetoti madheti zvikasashamisa hasi Mwari but apa tangokumbirawo kuti vanhu vanobatsira vabatsire zvikaita vana gogo chihoro wanyaya abatsirwe mukomano ko kumba kwacho ari kuizwa here kuchipinda hanzi kwaakaenda anenge hasi kukuziva ko aishandira uyo anokwanisa here kumuenda kunomuona kuti shamwari kwamwambondiperekedza kuyeuku zvinhu chachaya kuyakwe regai tizonzwa kuna baba Isabel kuti uyu waishandira achiri mupenyu here kana achingoziva pamba pacho nokwaitira mabhizinesi woenda ikoko nyaya yechogadzira yotambamidzwa ikoko pakaoma aiwa zvina kunaka nyaya dzoro idzogotsigira mainosa pavakataura kuti nyaya yakuda kupinda mupariamendi nyaya dzoro idzo kuromba idzi dzimwe nguva kuti iwe uri n'anga unobatsira pakurapa vanhu saka uyu n'anga anobatsira kupa mishonga anobatsira kuti pakurapa heroyi in'anga rudzi yakadaro rozinato anofanira kuya kutombotsanangura nyaya dzakadai ichokwadi ichocho baba Purity nokuti hazvibude zvakanaka shuwa kuti inini ndoda kusimbiswa handi ndasimbiswa ko vana vari kuzofirei ende chinhu chega chega panopiwa mushonga mukoma KB marungaka panotoita mhiko chete endi mhiko idzodzo ukatadza kudziteedzera dzinogona kupandukira mangwana ndoona mhiko yekamufanhake kari kutengesa bhizinesi kakusangana nemunhu kwamutokoko kakunzi ita so kakuvhunduka mari yazara mbiri kabva kavhunduka regai tinzwe kuti uyu wakaperekedza uyu waishandira achiri mupenyu here kuitira kuti pamwe anogona kumubatsira adzokere ikoko anobatsirwa aende naye kunomubatsirwa ndiye akamubhadharira mari dzese everything zvokuti mwana akangotohonzi mwana mudiki hana zvaanoziva regai tingomiti zvakati ndo zvakaitika ipapapo aiwa tinotenda mukoma Alec Gweta maita basa kozoita pane imwe nyaya ndinoda kuti izopiwa update nababa Isabel uyo mukadzi uyo akabatwa nechikomba akazondofira kumbe kwechikomba uyoyo aichazofamba sei oright regai vazoitaura then kozoita uyo wemurume wekumasvingo akavharira vana bva azotiza akazouraya mukadzi wake akugara musango achipisa mumba achipisira achigara mubako akazosungwa here murume uyo regai vazoifambira nyaya yacho tinzwe kuti update yakamira sei
zviri kufambire mukoma reason Mpumalanga South Africa hanzi takachibata chimuti kuti lekezani ka blessing mabvuta pa Heathcliff pariseko naso sorry masaisai aenda kuno kwa Mutare mukoma Kanyemba regai katudze ve transmedia kuitira kuti vagadzirise kadambudziko racho neniwo ibhavhadhe rangu nhasi ndianiko Mai Benedict pa Mebroini pariseko pa Mebroini mulungu akutimizireni manango makore yarawandisa baba Isabel chakachaya hanzi na Mai Benedict nasi ibhavhadhe rangu kuzoti tapiwa Mai Chiraya hanzi mangwana ibhavhadhe rangu sezvo munenge musipo mangwana garai mandikorokotedza nhasi natapiwa Mai Chiraya tomurova katatu wanditika yes tapiwa tapsikara Chiraya tapiwa Mai Chiraya tapiwa Mai Chiraya tapiwa Mai Chiraya tapiwa Mai Chiraya happy birthday in advance po rikiti vo 71393853 kana 0789600748 paita munango pantedu halo pa National FM Mamukase. tamuka mamuka sei Mai Jacob Kazomba pa Stony Ridge. muri sei kwa Mai Jacob Aiwa handi right kuri sei. kunuko kuri right kuri seko ku Stony Ridge Aiwa ku Stony Ridge kwakanaka chose. machinzwa chatsudzurwa kaicho Tungokumbirawo vabatsire mhuriyo iri panguva yakaoma wedu we. zvakaoma Asi vanhu ngatingodzidzai kungozvinamatira kwete kungoitwa zvese nevanhu unoda kupiwa maadvice asina kana nebasa rese chii chawaita pakadaro ipapa. akangoti pamwe zvinowanikwa ka mukufamba regai kaningosimbiswa sezviri kuita shamwari yangu Kusimbiswa chii kuda kuteedzera zvinhu zvevanhu siyana nezvinhu zvevanhu. hey Ona yakuuraisa mhuri isina mhosva manje. ya pakaipa Aiwa tikukumbirawo vabatsiri zveshuwa. Aiwa vakateerera vese vanogona kubatsira ngavabatsire mhuriyo because apa pari kunzi pane vana 2 uyu obvious ari munzira 11 manjika. ndizvozvo Aiwa tikukumbirawo vabatsiri vakasimba please wedu we ngavabatsirewo mhuri. aiwa tinenge tichikupai ka update kuti nyaya yacho yasvika papi Aiwa ngavatipe update toda kuzonzwa kuti zvakamira sei. tinotenda Mai Jacob ingoti turu vaviri vatatu Tautanga kumutsa mhuri yese yakateerera paNational FM nevatsigiri vese veDzimbare. Ndomhoresa maapostoro yangu baba namama Sabau. Ndomhoresa mhuri yese kwaChibira mukambi kuMount Darwen. Ndoenda paChibwa apo panosawira anonzi nemukadzi wake ndoda kuamhoresa. Ndopedzisira nekumhoresa hanzvadzi yangu anonzi Owen Chibira pa3 Sisters apo ndomhoresa nemi vakomana momushedzo wakatatu Owen Chibira. Owen Chibira Owen Chibira Owen Chibira po rikiti vu Mai Jacob Kazomba vanenge vakachibata chimuti 0713938538 paita munango pantedwe Hello National FM wagwatika 0713938538 kana 0789600748 paita munango Hello National FM Hello. ziri sai Vite bojo. mukoma wangu muri sei tikutaura nani ari kupi Utara bati nokudombosha usogro unidombosha nyakuja. pariseko padomboshava Abadombosha pari kunaka. tibatsire tinzwe Moza kuti vanhu ngavadzizoti pfuma yese inoyane kuromba ine rizenyu. alright Chese chine mishonga mukati chinokudzokera. Vanhu ngavadzizoti kana uchida kuita pfuma yako shanda zvine simba. Ukangoromba chete zvinopedza hama kana kuti vana. Ndozvakuita murume. Saka murume anoda vanhu vanobetsera. Nagogo Chioro nevamwewo vanogona kubetsera. yes Halo. asi akaromba asingazive kamurume uyu Kuromba asingazivi bhati iwe kuona munhu achiuendesa kun'anga achida kubhadharira mari ari kudei ari kuvavarei aifunga kuti ishamwari yepedyo shamwari yakanaka masawira shamwari yakanaka zve haikuendesi kunonyika shamwari yakanaka inokuendesa kuzvinhu zvakanaka unenge usingazivi unenge uri murima
zvinoitika but honai manje vana vakupera Ah. 11 yapa zvakaoma chokwadi. not 11 kwasara about 1 week nemadei vakaseta action pakaseta mubatsira anobatsira chaichaika papo pakudonha futi umwe futi Mhuri dzinopera. saka pakuda mubatsira anogona kubatsira vaende vamubatsire zveshuwa nokuti pakaipa. Aiwa, tinotenda. Yada kumhorisawo mudzimai vangu maitira mudhenda, blessing mudhenda, brilliant mudhenda, Brianna mudhenda, nevadidzani vangu vese vari pano vandinawo Bashalomu nevamwe vese vanondiziva nemhuri yese mudhenda ari kubhinga nenyama dzangu dzekubulawa dzese mai P mai Mumu namutendero wangu vari kugwero vese tongoti vae nezuva rakanaka. Aiwa, tinotenda maita basa. Olapi. Sharp. Chakabatwa padombo shava. Koye Peter Zulu alipo? Baba Midza. Baba Miri muri kupi? Where are you? Peter Zulu. Okay, tichakupsvaga leka tipite Nsoro Zimbabwe maita basa nekuteerera. Tichaisimudzira nyaya iyi musi weMande. Asi Madhamu Matsilele vari panapa. Muchafamba nawo vainzwa nyaya yacho yese kuitira kuti batsirane nemurume uyu. Hatina kumukata nekuda kwenguva dzedu. Tichazovabata zvekare kamusi weMande tichienderera nenyaya iyi pamberi Baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata vati manhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Isaac Ndebvu Wasu Pazindoga po rikiti vu.